Uncle Saint, the legendary Madvi, Force Clan people. Aiwa, tichida kutenda vasaura vedu veFit and Go avo vanoona kuti motikari dzedu dzakasimba suspension pese patinofamba, hatitongotyi nekuda kwekuti motikari dzatinofamba nadzo dzinenge dzakagadzirwa zvakanaka neveFit and Go. So zvamunongoita imimi kuvabata panhamba dziri pascreen kana muchida kugadzirirwa suspension yemotikari dzenyu. Aiwa, idzi ndidzo nyanzvi zviri zvikakarara panyaya yesuspension. Vanoita zvakare 3D wheel alignment, zvakare press fitting. So imimi zvamunongoita kusvika kana kuvabata panhamba dziri pascreen. Respect for the message, Valentine's. Glide, aka Sam Kuru, encouraging you to follow Saint TV on Facebook and subscribe to Saint TV on YouTube. Muri betaire. Upenyu hwatinorarama uzere nhamo nematambudziko zvakasiyana-siyana, uye pane mamwe matambudziko nevamwe ekuti vamwewo kana vachimaona havamaone sematambudziko, havamaone sechinhu, nekuti ukada kutarisa kuti munhu asina chekudya, asina chekupfeka, munhu asina kunyangwe nepekurara pakanaka, anorara mumaplastics kana kuti mumasaga, munhu iyeye paanokuonai muchifamba makapfekawo zvakanaka, paanokuonaiwo muchiendawo kunodya kumafood courts, paanokuonai muchibva mudzimba dzakanaka, anoona vanhu vane rugare zvakanyanya, zvichireva kuti nhamo dzedu dzinenge dzakasiyana. Iwe une nhamo yaunenge uchiti nhamo, asi kune umwe unenge rutori rugare, anenge achitoadmire kutoti ndikangosvikawo pana amai avo kana kuti pana baba, mukoma kana sise avo, upenyu hwangu hunenge hwakuendeka. Saka dzimwe dzenguva pane zvatiinazvo ngatidzidzeiwo kutenda Mwari, nokuti pane umwe asitorina kunyange nepekutangira. Isusu pane
mudzimba dzatiri kugara. Umwe anenge achitoti ini ndiri kugara kulocation, dai ndanogarawo kumadheudheu, but pane umwe ari kutoti dai ndangowana rumu imwe chete yekuti ndinge ndinorarama ndiine vana zvangu zvinenge zvaringana. Saka ngatidzidzei kutanga tatenda Mwari pane zvatiinazvo, tichizokumbira hedu zvimwe zvizhinji, asi tambotanga tatenda Mwari nezvipfeko izvozvo zvatiinazvo, nezvekudya izvozvo zvatiri kudya, neupenyu hwatiri kurarama. Mwari ndiMwari wekuti akaonawo munhu anoappreciata upenyu hwaari kurarama, anoziva kuti kunyange ndikamuwedzera umwe, munhu anoramba achingoappreciata. Zvikuru sei pazvishoma zvatiinazvo, ngatidzidzeiwo kusheya nevamwe vasina, nekuti zvaunenge uinazvo chitsari kwauri, chausingachade kupfeka kana chausingachakwane, pane umwe munhu anenge akatochimirirawo kuti ndikava nacho zvangu zvaringana. So ndangouyawo nevhidhiyo rinochida kuti tingodzidzisana kuti ngatidzidzei kutenda Mwari, kutenda nezvatiinazvo. Mwari wekudenga oramba achitiropafadza. So kune vese vanenge vachida kubatsirana nedzimwe hama, kutaura kuno ndine hama dzakawanda dzisina chekudya chaicho paKrismasi ino, vamwe havana chokupfeka paKrismasi ino. Ndine vana vakawanda vandiinawo vasina pekutangira seavo vamwe vachona vamuri kuona. So kune vakasununguka vanenge vane zvavari kuda kubatsira, zvikuru sei zvekudya, zvipfeko zviripo zvatiri kumbodistributa, but hatina zvatamboti tapa zvekudya, kuroti hazvibatsire kuti munhu ange ari ane zvekupfeka asi chekudya chobva chashayikwa. Ngatingobhalansisei equation yacho ipapo. So vakasununguka kuti zvavainazvo zvekudya, makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen. From Uncle Saint, the only Zim Uncle, Saint TV, cool for now.